Anora warunga, fungwa za wafunga. Hapana jaga ipasi watamba wakachenjera. Atidi kuzochema mangwana, tishiti taka mbozi ela. Havasi vose wanofarira budiri roi wewe. Hava mwewachova na itazino ire mashuyo yavo. Kukuchgari rapasi, sembes, sembeswa. Yoga, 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 chenjere. Yoga, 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 zinoruma. Yoga, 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 uchenjere. Yoga, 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 zinoruma. Wamukase kongo. Ah, mwanaume yangu nabozama. Wamukase izwa kwewe. Ah, bobo ngo. Ah, mkoma sori kakuzwa kubisa ipano wanwa mamchitora napa. Ndangoti, se amzazi inyua zituwa tindikusutora madiri edu pani wanu. Saka ndatitu yekusiri kunu kwa tirititu. Aywa, no, ipa poeta chuncha kanaka. Wudzi mwenyaika zunuda privacy adzidi pani wanu. Taura nyaya kutinzi kuteka mira si. Mkoma, handisu zoti mwomzi wakase nga wakufuza ere kutine zuru. Ndaka uya ndikatoti momzi sezo mangwana pana paparu kitu kwa pati. Ndoto zoti huni zinenge zishidiwa. Momzi wakatoti huni zinenge zichodua mwana wangu waita se watofunga. Saka ndikati mama madire huni chindi sire kwa ndiri. Ini nda kunute machi huni ndozo ya ndupe ziranachi na mkoma mangwana. Saka ndata ndika kusiega mchitora nwana wakawanda mkaso wandirwa. Marino gunaita se kupera. Saka ndata chiri monas kudaiso pegi rinenge chiri ti. Mungo ndita chao mari yangu yechi ye mabaratu andaka tema huni ziri kwa ndaka tozi siyo kuni ziri hamna kuona huni zaka unga na hiri kumoto hai ya nuzia nyaru kutawara nda yenzwa saka hapa I'm trying kuweka meti zangu ndo one kuti zinubuda sayi but unaona wangu waita chino chaka naka asipandaka yenda kuna sekuru wangu nchi wataura nyaye pati sekuru waka nditi ziri zwe huni mzukuru sanetsiki. Ndichaenda kusango uko ndono pazura muti wemusasa wandakatema ndokuunzira ngoro mbiri. Saka zvekuti wazoya neuni manje akudza chokwadika. Inini handina mari yokukupa because mari yandinayo ka iri mubudget nezvinhu zvangu zvandoda kutenga papati yangu. Mukoma munogotaura kuti sekuru wenyonga vati vada kutema huni, huni dzacho dzasekuru wenyu dzati dzauya. Handiti huni dziri panapa ndedzangu dzandakatema nezuru. Mabharatu mukoma ndoandakatotema saka inini hazvidi zvokunetsa nemukoma. Muri mukoma wangu teida kungotaurirana kana musina mari kamunongotaura todzikisirana mundipochi yatinowirirana paukama kamukoma chimweni pemari yangu ndeida kutoitawo madhiri kuti ndingozodzokawo time totamba makitari ehe zvauri kutaura ndiri kuzvinzwa kuti mabhara tu ari uko ndawakwa kwakaunza nezuro handisi kuzviramba asi ndiri kutoti mataurira atiri kuita izvezvi sekuru anofanira kunge vakutoya neuni saka zvandingatokuitire ndezvekuti iweweka unotakura mabhara ako dzokera nawo kumba ndinofunga kuti panopera vhiki rese rika unongoonawo mwana ari kuda huni idzodzo watengesera huni wotora mari yako hapana chakaipa ichocho izvezvi izvika handina kana mari muhomwe mangu yekuti ndikupe because ndambokuudza kuti mari yangu iri budget nepati yangu kana muchiti mari yekundipa mukoma hamuna muri kutaura kuti ndakashandira mara. Yeah, because ipapo kapari panyaya huni chimwe chinhu waitanga kufanira kubata inini kwete mai vangu. Mai vangu havana chekuita mukati mepati. Varongoona kuti vanhu vadya here, vanhu vauya wakawanda sei nezvimwe zvinoda kuitwa. Nyaya huni waifanira kubata inini. Handiti saka pari zvino handi utakure huni dzakuenda. Abo asi maora mukoma, asi maora. Asi yamandiita mukoma ndakugara ndakuudza kuti isu tichabatana. Nekuti inini mufunga mukandisiye usiku hwese nichigofora huni ndoanadzo panapa makutaura kuti muna sekuru wenyu amaive nyakadii kuzvitaura. Momuzi wakatotsigira wakatoti iwochi ndo mayuta atoda anoita zvekushanda. Inonditema huni chaiwo uchipiwa mari makunditira dzimwe stories. Haisi mhosi hande munonditi nditore huni dzangu. Zano rawaronga pfungwa dzawafunga hapana chakaipa asi watamba wakachenjera. Atidi kuzochema mangwana tichiti takambozvireva. Havasi vose vanofarira budiriro iwewe. Havamwe vacho vanoita zino ire mashuviro yavo. Kukudyarira pasi sembe sembe. Askana Cleo, atista kaski seri, andisikumboona kana vanhu zvinonyadzisa kakuti yokutanga kusvika papati sirenyu. Cha, atinambokasika isu, unowo mwakagara apa, vamwe ari apa, atinambokasika wasvika isu. Asi taura hako pati, hapati, munotsiratidza kuti tichanakidzwa zvatisati takamboita.
Shangara apa wana cheni raketa vanhu mudhara. Apa tindaona yanakidze shangara. Ndakairongera kamutambiro kandoda kunoita ikoko. Aiwa nasi ndinotonakidzwa. Kangona kundisimbisa manje. Ndi kuzi tingapfuure nemafara shangara. Ya ndatinonakirwa nekusvika. Zanura waronga, fungwa za wafunga. Hapana jaga ibasi watamba wakachenjera. Atidi kuzo chema mangwana, chichitita kambo zileva. Havase vase wanufarira budiri roi weke. Oh, iyo mzangu guys. Andini mbuna mtono ti, mzangu za utatengwa. Apa basi nani hapa? Dira fanta, zvakutongwe tika mukoma ndezvekuti inimi moto liverengera musho wangu. Ndoenda kumba, nekuti ini ndakaona nemabhara 2. Huni dzanga dzakazaya pala. Ezvino zvibasara huni shoma shoma. Zvirikuratidza kuti huni dzangu ndodziri kubikiswa nemadzimai ari kumoto. Saka ini handidi zvekunetsana nemi mukoma, ndipei mari yangu. Nekuma nemi, mburi wanani mimi? Akupei mvumo kuti mutema huni dzi ndiani? Mamuka sei mukoma? Kumatondikanganwa, ndini hamuka kwa chichovi. Nangoti ndibatane zvangu neshamwari yangu yekwatsvimbo iyi. Takati tingoye tingoteme teme huni. Tanzwa kuti matibaira bhuru. Mungoziya nyama yebhuru inononoka kuibhaka. Saka tangoti titeme teme huni tiendese kune madzimai ka. Aibva! Ukati dziri mwana musoro mako. Iwo akakudza kuti kasvika mbapo vanhu nongotora matemo, wotanga kutema huni dzedza dzakaungana ndiani. Kokamaida kuti huni idzi dziegere kutemwa ndine zvimwe zvanaida kuita nadzo. Ndiani, unoziya sei? Uri kuona munhu akamira apo. Ari kufuna mari yake huni dzamatema tema idzo. Chindidzo kuti mari yake ndoiwana kupi kuti ndimupe. Ah, mukoma. Ndangoti sejayawo remuraini ka. Ndingoyo ndingokubatsire iyo. Kana ndangopedzawo zvangu, ndogara ra ndichinwa hangu madrinks semunhu anenge ashanda. Ah, damn it! Kumba kuna vanhu kuita sei? Saka anobva kunembwa panapa ndiani? Handiida tsika yamuri kuita iyo iyi. Ha? Mwana wangu ka. Zvandakutoita ndezvekuti ndakumirira sekuru wangu akasvika. Ndotora mabhara ako maire huni mungoro dzavari kuuya nadzo. Ndokupa huni dzako dzokera hako nadzo kumba. Very sorry. Mukoma makutamba nezingatambwe nadzo. Muda kundipa huni dzekwa sekuru venyu inini manje. Iri first grade kai. Hadziwani kuita ipi huni dzakadai so. Iparafini kai. Nepeturu. Nitongo uri kubika pamagetsi. Moti muda kundipa dzekwa sekuru venyu dzinenge dzitori dzinyoro. Inini mudhara ndati ndikuda mari yangu. Asi kana musingadenda kuita zvezvibhakira manje. Ini ndinyasa kukunyadzisai. Handina basa nazvo zvekuti ndimakaunganisa vanhu panapa. Ndati ndikuda chimari yangu yehuni. Itai zvinoitwa mukoma sanda kunyadzisai. Ah, yatosvika ikoko here mwana wamai wangu. Eh? Unoti ukandigarira ndopone. Vandikupa hangu mari yacho. Muta sei? Bvai apa mani. Mabonga evanhu. Ana basa nazo hausiwe size yake anotera chero zera ramai vake abve mumarokwe rokwe ende kusvika anonoke no yao muvakadzi vakuru abve dimba akato viringi kakare dimba yeah. Dimba iwe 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 dimba iwe iwe Kuma mukase kumbi ya pili. Damuka angu timba wa mukase. Tamuka. Kuna imbu ya pili. Kushamuru razoti. Mnenge msati matombo geza. Mnangana chama gazirira. Msoro wakato banganyuka. Shao mto razota mnangana utombo geza. Asa msiko endo kupati kwa tungu endo one wangu yese. Rimura inmuno. Kupati? Ipati ya iyo ilu endo kwa nimunu yese na iwe timba. Mbuya pili. Kwa zamuri mivano watunotanga kutoviringa panoviringwa vanhu wanofanha kunge vaine information yavari kuziya muno munharaunda panoviringwa vanhu vakuru vemuno muraini vanorespectwa. Motaura kuti hamusi kuziya nezvepati iri kwachagunda uko. Hamusi kuziva kuti mwana wamukomana anonzani chapepa akadzoka kubva kuHarare. Adaita pati yekupemberera mota yaakatenga kuHarare uko. Aiwa, basi kutombozviziva ini. Saka kureva kuti mukomana uyu wekwachagunda chapepa uya akaenda kuHarare akadzoka ine mari. Yekuda kutoita party kuti munhu wesadye. Makatosaririra mufungi. Mira nyatso kudzai zvakaitika. Ini ndaka receive news yekutoti kune party rakuitwa.
pakangodzoka chete news dzakabva dzatozara kwese kuti kune party da kuitwa yekupemberera mota yake chikafu atichatotauri ati kune kune ma Coca-Cola mabhodhoro anoti pa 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 ayai chikafu mombe dzoda kutengwa munomuka hadzi muchaita chikafu chekuramba bhoza ada kuuraya mombe wai mpudza anenge achingotenga everywhere kuti vanhu vese kapachauya papati vanyatsodya pashaya anoti inini handina kuguta papati ada kufadza vanhu ende pati ichayakanakira haisi kumbobhadharwa ba kungopinda mahara chaari kuda chete vanhu papati yake vanongozara vachipembera mota yake iyoyo asi mukomana aratidza kuti aita mari nekuti kana hembe dzacho dzandakamuona akapfeka papani green paakauya pacho paakasvika ipapo aratidza kuti mukomana aita mari kuHarare bhikozi sutu yanga akapfeka inhanisa nhambu iona ini aratidza kuti zvinhu zviri kumufambira chaizvo kuHarare sai ndoko kupati kwatida kutogadzira kuenda ikoko kunhasi nezaka ukutondiudza zvinhu nhasi katombozvizivei but zvautondiudza kudai soka watondibatsira chireka ndichimhanya ndiende kumba kwangu ndinogeza geza ndiende kakupati nevamwe inini zvemafivhengo ndozvandoda kaivo asi chinzwai munzwe manje mbuyapiri tauda kuwirirana dhiri chairo chairo ndoda kuitisai anonzi mafeya handitika imi muri wangu handikujambei pane zvinhu zvakanaka imimi kupati ukuo hamusi kufanira kuenda mega nekuti makaenda mega makanditiisa ka mairasa da kuudzai secret iye handambopira ndaiudza mumwe munhu ndimi wandototanga kuudza imimi mosva kuti kupati ukwanzi kuchange kune high table yevanhu vanenge vachiremekedzwa sai ndakatotaura ndikati no mukomana ka pa high table apa ndine mumwe munhu handichafanira kuzoionaye nekuti ini handifambi ndiri wani ndaitoitira gepu rekuti imuwane zvinhu zvoda kupiwa vanhu vachauya vanenge vachirespektwa papati saka wainzi kuda kupiwa vanhu magrosari zvimaflower zvima5 kg zveshuga zvino zvimaraisi hupfu chichichi sai ndakatoona kuti kuti ndizvitore inini hangu ndingori ndega ndokusiyaika ndenge ndaita utsini saka kuti muwane mafavhors ese yavo mofanira kuenda neni inini kupati nekuti inini nemukomana kati akuwirirana zvakanaka titori mumagood books tamagood friends saka titi no kana uchiuya nemumwe munhu wako unouya naye asi handa kumuudzawo ndiri kuyanani saka ndoda kutoitisa imimi dhiri roro muwane grosari roro mungazonditi ndinokusiyai pazvinhu zvakakosha ndichimhanyira zvinhu zvisina basa pakaheno mukana ndakufungai aiwa ipapapa watondibatsira zvako handimbokusiyi reka tisarambe tichingotaurisa ka ngandimhanye ndinogeza dhimba ndokumirira kumba ende uye unditore iwewe handimbokusiyi saka imi mhanya inogeza ini chaya chikutora munondimirira musabude ndisina kuuya kuzokutorai aiwa ndokumirira ndokumirira zveshuwa kumba ndakuenda kunogeza ukadokuoma mwoyo zvako asi watamba nadhimba manje mukomana wemabhibhi inii ndokutora chete ndichachitora ichi tararaone zvako haana basa nazvo hausi wesaizi yake anotera chero zera ramai vake haabve mumarokwe rokwe ende kusvika anonoke no yao muvakadzi vakuru habve dhimba akatovhiringika kare dhimba dhimba iweiweiweiwe dhimba iweiwe Iskani mede. Iskani jongo uri sei? Moshe nyara uri sei? Usewa jongo. Moshe moshe. Kuna hii jongo? Kukitu sii kusura kachuka kudai? Na maide iso. Sise ndakaru wanashindwa ene rekeni. Pata manuto manjira angu kumbo sezurasa ya nyekuru wazandoka mamsuru ndo endo kupati ndo nufaru ni rama. Isu, na hii jongo. Shua nisi suraka da iso. Wada kuenda kupati ncho kwadi. Kani utu uzurore. Kana unu chaga umapiri tu. Usu utaka chuka eri sui. Kupati udotu wanweita sii cho kwadi. Pati hundu kutuenda, nendu doa ndifaro nevamwe. Sezo jina soso ndiwe iga pati ya tawana, ino kuna utuwe kukumisira. Saka ndoto ngufara nevamwe, sezo sondo sosuona. Jonga, ukawaya kupati. Usa garipa duze neni. Usa garipa duze neni, andisho kuseme soo, jukuta za kujiga upati kwa andidi. Usa tumbo gara kupati duze neni, ugare kuri. Kuiwe nyarai, ndoko soso garipa saidi newe, ndo tamba newe reni. Ndika ngoshika upati kundungo garipa saidi na baba vangu, nendu wanda gara nchifamba nao. Apo kukara chikafu chezvo apo. Kana kuti munhu agari kumba shuwa nezuva rakatsvuka kudai kutange chibhororindo.
kuzvibvisa mutamo dzogaro batombo fara yo yo dariro rikure pure zvayatanga yo yo pati we pati we pati we pati kacha kuzvika mangwana mavadziri pano zvakoko vanoivari pano zvakoko zvidakwa zviri pano zvakoko